Asitina chairman the council of elders vachibva zvekare kuno kumashonaland east baba dr Sekeramayi uyai musangane nevamwe uyai mutiitire slogan baba Sekeramayi chairman we elders council. Pamberi ZANU PF. Pamberi na President Comrade Doctor E. D. Mnangagwa. Pamberi ne kubatana. Pamberi ne kuina my elections. Pasine bava. Akadima kumbi. Tatenda, chairman we elders council,